Eka Joe. Yo Joe Nyama. What minutes? Undamba bora nesitari sira kuno. First name yangu ni Joel. Kamjala kushiraza Wedzera ngoma. Unajua? Rajo. Tuzezo ndindiri. Ukumberi Nito. Joel inonzi Joel. Zvinazadana. Nonzi Tapiwa Nyama yo. Joel Tapiwa. Mana nani naro. Joe Tapiwa Nyama. Osinito. Joe kauika mfano wako. Uyanonzi Joe Nyama. Inonzi Joel. Wakazongoka isiro kana. Uyana mari akakushandisa kazita kwa. Mfano wako Joe. Rumita rapo. Plus birth certificate. Nemukadzi yarudya kwana miyo chitenga mbekazi. Bikazi nezara. Iwo ukatenda kana dzero kana maskati. Anotoita zvekuti akatenga tuma chips 5 rand karokuti 5 chichibhate mfano wako muone. Nizuro kubhora wainzi chine madhara ari panze. Waikushedza chiti chi. Iyo utora vaiti chi vanhu kubhora. Tanda bhuti. Tanda bhuti nyama. Pita nyama katanda bhuti. Zitara Joe. Khanorombo wamari unzi tanda bhuti. Vamonere mwana wa nyama, mwana wa nyama. Uri mwana wapita nyama zvishwere? Mwana wapita nyama. Pita nyama webhora? Webhora. Aitambire timi? Dara. Chibuku. Dynamusi. Changanda. Badachirapana zvita. Anzwaona kunyemba kwanoita. Uri mwana wapita nyama, uri mwana wa Lamek nyama. Zvangofanana. Aiwa, uri mwana wapita nyama zveshuwa, vaita ayo ndibankuru wangu. Vanotare patazona kuti kunyepa kana. Ndipekuti wewe saka zitaro sensandera Joe. Sewa kuma ndiri mwana wapita original chete. Vanogona uri bamukuru kana bamdiki. Bamukuru baba. Patazona bamukuru. Manje wanzi baba wangu. Vanozenga baba wako kana wewe. Simon mfano. Asuka kunzwa mwana waninginzwa mwana wangu ka. Asi ndikabvunzwa nzi wewe mudhono wako ndotaura kuti uyu mwana wa blazi yangu uyu ndiye wangu. Andiri kuziona kunyasoita zvinhu zvirichi kana iwewe wauri kuti baba wako kana kutotaura kuti aiwa kamwana wa blazi yangu kana kuti mwana wemfano wangu. Simple. Ndokuti zvinyasokuda chi. Saka uri mwana wapita nyama chaiye. Ai, ndi mwana womnyima wapita nyama. Asi unoshandisa zita remwana wapita nyama anonzi Joe Nyama. Mazita edu akafanana. Iye anonzi Joe, inonzi Joel. Saka inda wanga uchida kunyeba unoenda kwese uchinzi Thunderbolt. But handisi Thunderbolt. Chicho wakambera chinoshamisira uzikano kana kuma Warriors. Usatomboshika padhuze. Yo vanotorwa kumatrails. Watrena 3 days rechi4 wangodzoka kuHarare. Wanzwa here? Wadyiswa pale. Yako uzoticho iziwe ka. Angatisaina munhu wemunhu yachawanika. Panapa vanongokuziva unozonde papi. Tingawe muno Mbare but vanonyanya kuziva panapa paeria. Mhlanga second. Anonzani first. Zvingotwa third chichichi. Ndo vanokuziva asi mbiri yako chaisati yanyasoita sei. Ayo but iwewe unyatsoziva kuti wakaenda unotamba bhora. Akuti vakadzi mukadzi wako akasvika seiko kuma trials kweHighlanders. Akufona ndarukira bhazi ndikeko. Unotsvake chii? Ndezongodzose. Apangazira sei kwauri. Obvious ngende sinotaura. Aiwa kuma grounds anenge anyatsoziva kuti ndepapi. Kokwira anozori mnari kubulawayo nakukira bulawayo. Kuchacha kupi? Kune Luveve, kune Baba Hughes. Aita chitaroenda kutaundi kupi? Waitrainera mutaundi here? Ndoko akasvikira imubvunza wanaigare. Kwakakutorera. Kwakakutorera. Haana kutorera muground. Kwakauya. Akafona indasvika mutauni yebulawayo. Uri papi? Kwakauya nokutwalika kuti yako ndoda uzika notwalwa. Achiozoonere chii? Yo mazuva mangano usiku. Munhu anonza inzwa wangone mwedzi wangone 4 days uri mutrail indada unyebe usina takakona nebhasikoro apa tichimwa masesa last year nderini last week ka last year yo last year nderini ko last week aiwa ikona last week this year tatobva muChristmas New Year zvese wakawa nebhasikoro apa wakapfeka short black nejezi yaningira uchinzi na mfana uyu natanga unonyepera upenga unge zvinoita mfana wako tichakumamisa musi wasvika last year wakuda kuti zvirebe ai wakauya iwewe inzwa ndikukutsanangurira kuti wauziva uine masocks neshort uine bhasikoro haisi last year kai this year ava rubvunza kuti wakadzoka rini kuningirini blues
wakaenda rino vadzoka rini wakaenda rini zoteerwa ndakaenda end of June. End of June 23 June. wakadzoka rini Ndadzoka end of July. June haana kupera Akapera. uchiite chiko Ndichitraina ikoko. wakatraina 4 days wanonongwa Ndakaita 4 days. zviri muzvimomowareji wakadzokera chi wanada kurejeswa wakuno Ati mchimana ndaita machamabhora chimwe charwara murodhi. saka Saka ndandisiye munhu oignora. ana basa kuine vanhu ambenga achienda kupi Chimwe changa china basa boys. saka rwara kuno wabvena nokutora chamari hakusi kurwara uri serious vanhu hama dzako kuno kudziriko dzinomboona ka ndo dzinofanira kutozoti aiwa changa chatobva padheni pamwe Chakarwara mudhara chakatoonekwa. aenda kupi aenda kupi iwo hausatoone pekugara uri kupa matrausi uri kutogara muchaunga mukadzi ana yaikwana papi pavo Samela ndisemi. wada mutauro wada wakatomisa achiri kuno kuti handizvo vanga vari kuita iwe ndezvekuenda unoti umutsvagire mari muite mari mese Ende ndinyaitongeza. tirakuziva takadzoka tingadei kuvaverenga takakuverenga newspaper tikuverenga masima mampara toverenge tapiwa nyama kana Joel Nyama dai tiri kutotoka nombobuda tototi haa panhu yedu yekumbari zvatinongoita kadhi captainanda 23 Nachipera. kadhi anotambire chii Okay, I'll try my best. kadhi don't try do it just do it like just Do my best. no do it rinodyisa uri kuona pana kadhuri akabva apa achingopedza chikoro asina chainacho but izvozvi izvo akatowedzerawo kochipeta muna rakajana ane blaza anomwe akasemutinanzani akatobva uchata mufana anza musi mufana wake atori kumaoriya first 11 Adzise notamba boys. tamba bhora saka unoda kukudza punani usikatambe bhora indakani hana kuti mukadzi wako hana basa but punani ndo yawaikudza because wada kuti apone kuti uzokukanga Ndichadzokorodza miseni. mukadzi anga ayozokutora pamatrausi baba enda kubasa kubhora kudiwa kadzi hamboteeri anotoziva indoti wakateerwa iwe mdare akatodaidza mukadzi akabva muita rizi unosenzera kugweru handiri kunzwa anoshandira muno wobva kuti unosenzera kugweru kana uri wemadhiri pane madhiri auri kuita kana ndakubva pamba kana ndingangoti izvozvi ndikanzira kuenda kugweruka ndobva ndangosimuka vana vanda kutoenda kugweru aiwa haupengi unosvika kumbotaura shamari pane zvakati zviri kuitika handiti saka inini ndakuenda kupi ikoko tiri kusimuka mangwana because haumbonzi ipapo tiri kusimuka mangwana anoswera mangwana wobva wasimuka handiti kana uine mari unongomusiro wechikafu wobva waenda but kuti akuteereka haini ndotomumami aiyo iwo manje uri kurebesa nyaya iwo kutotaura zvebasa uyu mukomana uyu anonyatsoziva pamarules and laws ebhora haukukwirwe mukadzi ine mukadzi asvike padhuze why iwo wakasiya mukadzi wako achibva kuharare kunuku akatofona kumbare futi to make it worse kumbare kwakasara kuteerwa une mukadzi kubva kumbare kuenda kubhulawayo hausi kunyara here baba uri pamatrausi uri kunyowani munorara muri 818 woza hausati hauna imba uri muenzi mukadzi wouya ipapo taura tinzwi nya john saka wakutongofanira kutongopruvha kuti uchadzokera here kuislanders wakutotsvagawo imwe timu wakambotambira matimu apa iwewe saka ukaona pane munhu webhora here panapa handii ndiwe wega sapota yemota action ito kwatinotomuti isusu kuno kwatinotomuti anotamba bhora ndewe masesa nemakotsi mazuva ano unoti achadiwa kubhora kupi chemberere tokurudzireyo sati kupopota sport yanito ndeyewawa nekukecha uyaokunyepa aiwa nito paukecha icho kwadi kuna zvakararo unito anokecha kukecha kakuti uruda mari ndimboroweni
Nyetopike imali yebhora. Azokere yebhora. Saka wakuenda kupi? Hautemi ka. Akudiba nyaya yekukesha hakuna kana. Saka iwe Nyama. Yo Joel. Wakatambira matimu api? Sofa. Igore ripiro. Mufirst team. Uchitomhanya nemandeni. Oh. Iwewe manje. Captain chipotsotso. Andokandina ndiwo player baba. Vese nafike pino na city na mnyarazi. After utambira Zimbabwe Saints. Wakazitambira. Naoneta injara. Ndikubatsire kutakugarida. Anonokusvika garida. Oh. Kuwangi. Kuwangi ndakazoenda ka window ranga ravharwa. Akazongono Andozorubvunza vanotaura zvese. Uziye. Kumala. Chakura wako. Tapeza tamongumala. Timu yakatanga kuendeswa iweyo namushi pamakazotiza treni Dynamos. Matengero wakiti makudya mari achina bodi. Takadya mari. Kwakatengwa zvinhu kuti mimende kubhora Dynamos. Hamuna kuziva Dynamos naboda ine mune motikari kana kupai coach mukatiza treni. Mushi ndakaendeswa. Ini ndakatozoona vakuenda nebenzi ndichitoendawo kuti Mbare ndabuda nekiti. Kana kujambirawo mota. Waise. Saka ndaisirwe pabonde handichada bhora. Nani? Nemi wakabva sei? Ini ndakazisira kuti Kwashaima chitazi iwe uri kuenda kumatrails ungashaima chitazi saka waenda unoitei? Ndakanzi kuenda kubhora ndakashaima chitazi saka waenda kupi? ndakamboenda Nito kunze. Chitazi ndakazotorwa chitazi ndapakati. Makatengesa machitazi makasa Makasa wanhamu. vanhamu kuti akavava zingaiti Abone matira abone na. Mbare. Unokumati wakatoenda muindustry ukati ndogara Mbare zvinotonzi harapera. Because wakatengesa. Unotonyepa ndogara uchitungwiza kuti uri wane. Ukati Mbare ayiita ne. Aiwa, munomu. Ukati Mbare muindustry. Unosvika tsvaga basa kuti ndogara Mbare. Aiwa, unonyepa ndogara kuchitungwiza kana budiriro. Uzotsvaga imba yekuroja after. Wozoti ndakutsvaga imba mudhuze because lift transport yangu. Esa machita zakatengesa. Akatengesa. Ndochokwadi. Kana Aiwa, hatina kuzviona, but iwewe mwoyo wako auende mwoyo mako ndakashama chitazi naMwari ndimuri kuziva zvakaitika. Kwete kuti ungabve kunoko iwe ungabve uchiti ndiri kuenda kulecture unoraura usina zvirauro. Zvinoita. Unonoraura nei? unoenda unomutanga uchienda unasvira uchozonyura kana mvura. Unochijavhira. Handiti ndakashaya chirauroka. Ndoti ndakaenda nechirauro changu chikazo hachinyure. Unenge watoraura kana muti chobva chabatira wodhonza zveginya. Chobva chadimbuka. Kana twaini yacho. Kana twaini kudamba. Nakueredzwa nepasi. Aiwa but iwewe machitazi wakatengesa. Dynamos wakazobva sei Nenyaya yemachitazi kani. kwese kwaenda kumatrails kuti muchisipa kuenda pamunosainwa hamuchaenda Zvinofana zana bhora unenge uchiri gona unofana kuisawo mushonga so. Noziya. Kana muteuro zvaro. Utaure spread. tichaona Mazoti palaina kunenge wadzoka Azotitaurire mangwana cheche yakuzotorwa kamuchi akutoenda kubhafaro kwamutare masoja chaona apo 1 week wadzoka Pano wakadzoka usapinde pana pawedzera. Because hausi kutibatira. akutotidzikisira gara wangoregedza kuenda kwacho eka. Ukaenda iwo murufaro mtefu memo. Ndaimborita graph tiri kutsvaira murufaro memo. Pasi pechitefu pepe pakazara mushonga hobo. Wedhimbare, wekepekepe, wechi. Bhora rese rine mushonga. Iwo pakunominitwa muri pandiwa first 11. Saka iyo uyu une mushonga. Unongozemberwa daiso. Aiwa aindotemba naMwari. Wakambonobikwe. Asati. But Nobikwa uone. mbonobikwa. Kupi. Ameno. Tukabvunze chana achifoti chimutanda vaibikwa ingoni. Ndobikwa naMwari. Wanzwa anampana kadhawa. Andinoziva kuti ndiwe ulawezi. Vaninamatira. Wanotenga wachitonamatira alawu mangwana achinzi ari kunotamba. Kulaweza na mistake kusabika. Yangu wembanje. Yo tagora mukagobhora kakaneta kachigowa.
ungazvibike wege Kuda kubikwe. Kuda kubikwe. Junior D. Umpana uyu. Saka pana bhora ro. Asikushandisa ningi chitupa cha Joy. Anotambisa bhora. Acha Joy achichadhicha vanhu vachambodhijisa ka but achichadhicha. Saka yava apera bo Joy atopera original Joy. Nepina tisedza chitupa cha Joy. Buritsa ka Judas. Achanga anosenzisa. Anonzanu. Zimbabwe senza inzani. Wambona na jezi rake ku Zimbabwe senza kana majezi ake. Ainzani ku Zimbabwe senza. Joy lani. Mwana wani. Wanyasha. Wa Peter. Peter Nyama. Ndiye baba wake Peter Nyama. Baba wa Peter Nyama ndiani? Mwana wacho chaichai wapita Nyama anonzani. Anogara kupi? Ari kuita zvemadisco kwasimatu. Anogara kupi? Anogara muna second. Uyu anogara kupi? Samriwo. Explain sha. Mningi wangu kanogara kwa mai yake kuna second. Kabati wo waishaisa zita rake. Ukacharisa zika chitupa ndotora chitupa la. Nanotwara. Nai. Hapana chinochikiza. Batuno udzoke. Chenjera kuti unobana ngotinywa nechimoko futi. Ngozi kana chiro kubvisa pamari uchidzoka kumutini. Jojo waende Selector. Kwamtara Ajita kuti kumbata atere. Uya nechitupa titari serious. But uri kuziziya. Awo, wakuchitema mare bhazi zinezvi. Mangwana wada kuenda, wakati wanikwa kaudzwa. Unoti ungati ndanzi ndatewa nechimoko. Chimoko changu inene chipano ndikatoti ndari kubva kumba ndabva kumba. Ndoti ndiri kuenda kubasa. Yonyanyorebesa nyaya yo. Tutaura nyaya yemunhu. Wakutaura zvanyaya kwenda kubasa. Kuterwa kwakaita. Ayo but yokubasa kune nemunhu akushandisa zita risiriasi. Waipedza kudhara yekuti uye mufana uyu akakosa. Ayo but kubasa kwauri kutaura. Ndoka kwangaenda kublawa yoterwa nemukadzi. Ayo anaenda kuma trials. Koda akabudirira Nito. Yo wakatamba zvako bhora but waona kutamba zvisira sengo zvakaita wangotamba zvokunakira asi unogona kubata ndio mwe wacho futi waidiwa pamunozviregerera Uya kutinyatso kubvunza. uyu chakanyanya mukwadza uyu chakanyanya Zvekwikimana angaenda kubhora kwandoroswa ndiri kwezindonyasa domba. ayo kaenda kakudzidzwa kaunotamba nebhora Ana goblin. iwe chakakukwadzisa iweyo wakakurumidza kuda kuningirikina kukecha umo muri ngozi ndimamuri mashasha emo nhamu sekuru nhamu muri 2 kunyepe Makona kukecha kwari kwatinoita vari kwamunoita pana nomboto vati muri kukecha here. ita kuti Aiwa munodongedza kuti ningi munokecha. Kechere Nito. Avakura kechi. ndamutaurira akazviramba kuti Nito anokecha Nito Nito kana nindoziva Nito. kupiwo munhu wakayamai Aiwa nesura ndakakona. kupi iwe rutondorimbo wakasvika tichiona bhora kana kuti uzive kuti zvakamira sei Aiwe. Nito kubvana 40 kwe uyu akatoonekwa naWedzera vachitovhara vakamuhanzwa matombo uyu zvekuna anobatira na 40. uyu kana Zvema $3. mari Unobatira mari. tikachedzewedzera akana sekusha vana kutoonera majobek anokuziva kwese Ari kupona newo re chikumuponesa chichi. hapana karambokonoenda Uri kupona nei? Ndakubona kwarufa. Asi ndakaburi vangu. teki haubve kumajubek kuna 40 Wamonoona majupi. kuna 40 taonekwa nekumajubek ningiri naisataura here mufana kwena musha Samsung. ayo aisataura uyu mufana wekwena musha Gwezera. Akutaura kuti so maburana paya paya tichimwa masesa pana okutaurira kuti pakarwara nesika kurwara achirara motikari nyaya mainechirusuya yekuti iwe wakazonyora meseji pafoni pawe panhingirini uchisendera rake hure mine meseji pakazobvunzwa kuti sei uri kusendera hure rangu meseji ukati haisiri handwriting yangu tore foni yangu ndikuratidze handwriting yangu kunyeva. zvakataurwa panzi akati haisi handwriting yangu mira ndotore foni yangu ndikuratidze handwriting yangu zveshuwa nyaya iyo ndiri kukutaurira kaistraight yakatonzi uyu ndo zvakataurwa asi wanga uripo futi amei
yakataurwa kunge hameno mazuva achitaura kuti nhai zvinoita here zvinoita ningirini unonzi anei adam kutora foni yangu textira bhebhi rangu message hanzi ndakumubvunza kuti haisi handwriting yangu mira ndotore foni yangu ndikuratidze handwriting yangu kunyeba here kunyeba here because hatisi kutaura zvekukrema titaura ndandizvishoya chokwadi ungada kuti ko uyu Gwesera paakabatwa nesiki angaiwana munani anotomboiona siki yacho unoiona semuna chirwere anotombozviona wachirwa unoonzwa aiye ayangondirwadza anomusoro boys chimomira zvekukecha nito mira zvekukecha kecha ndezvana Parkerson hatichaita Parkerson izvozvi zvindi mwari Parkerson kamukadzi kake unoziva kuti kanokwana muhomo mazuva akawana ikaka ana basa nebhedi unotozomunza kamurungu kamurungu kane musoro mutsvuka because akazogara manje kana ari soba ndo vanokutaura kuti chakandipaka besi kuvillage village rakabatsira vanhu vese because kweyakweya ndakatomboendawo nechangu ndikapiwa rumu kunzi gara umu uchingonotengawo doro rako uchimwira murumu mako nebhebhi rako pane mumwe munhu akandishamisa mukadzi wabhebha basi mai manje wabhebha amaitina mai manje yakambonetsa yamaitina aise mai manje ndakangana maactivities akawanda haungakangano zvinhu zvakaitika mai manje chii chakaitika Parkerson andizive iye ndingataurika from the horses mouth ayo uyu nitataura ndakanzwa saka ari kukubvunza kuti ndirini mazuva acho ndangati zvangu mukamera munyatsopinda nyaya yekuti pane munhu akandishamisa manje munhu iye akanditira haiwa toda kunzwa nyaya yako yekubata chimoko chabhebhi ndizive Nito anonyeba pabhebhi akanyiri mupenyu ndo zvakaita stress afi pamwe nduma manje iwe sister nomusa zvavanoita vanodai so kana vaine mari vanogona ngokuinvite kuti tandari Plus autombowakanga boys ndotomuona semface ipapo pakatobuda nyaya bo mukadzi wabhebhe ndiye munhu unotanga kutoripota pampasina zvoti maiwirana ndokungawaida kutoita zvipaivhinya saka nyaya yakabva yazara saka ndiye akaitisa munhu stress akabva rwara zvakazara kwese kwese zvakazara unozviitireko Parkerson aiwa nomuzezime apa tichakurambiri kana yakambokwanisa kutora pickup yakazara kuyapamba neyemahure wozotazesa mukadzi unoshanira mukadzi nemahure alright ndati